kulendi muri yezimbabwe zvatanga iko zvinezvi ndiri kutambira shoko riri kubva nekuna advocate Nelson Chamisa mukomana ari kupopota ari kutaura kuti zoni right imimi vanhu musatsamwire kana kuitira hasha munhu asiriye. Nelson is not Emerson. Pabatisisei ipapo kuna vanhu vari kupopota vanhu vari bita kuti iwo Chamisa iwo because iwo zodai so like pane imwe iri kutenderera zvose nchazoya chinyatsokuonesai Chamisa iwo uri kunzi uri kuamerica uri kuuniversity iwo me akomanaka makusvika pakurapidza munhu kana kuenda kuchikoro aiwa munenge mashata. Vanhu vane nzara, vanhu vane stress, nhamo is everywhere, zvinhu zvakatooma vanonzwa, but vanhu vakusvika pa the extent yekuti vakutora bitterness yavo vakuda kuidururawo pane mumwe citizen, munhu anenge akaitawo zvaakaita akatrayawo. But vanhu vakuona nhamo dzavari kusangana nadzo everyday vakufunga kuti zviri kukonzeswa naChamisa. Ndokumwe kupusa kwatakaita semazimbabwenzi ikoko. Do you know kuti kuna vamwe vanhu vekuti painetsa zvinhu paipai vaibelieve kuti hanzi opposition ndo iri wrong because ndo yakaunza masanctions munyika. Vanhu vaizvibelieve. Ende ndakatarisa ndikati opposition yoto zvinhu zviome. Saka opposition ndo ine power here kudarika ruling party. Zvinhu zvese zvadaitaura. Saka chimwe yacho chakagara chine vanhu kudhara. Saka onaika iye wacho anozofarira kuti vanhu veZANU-PF vakatoudzwa kuti munhu this guy is an enemy, anounza manhingirikini muno munyika, because if you go kune dzimwe nyika South Africa, nyika dzakawandisa havana problem kana kuti hatred nema-opposition avo, because vanokuzwa kuti isusu this is politics at the end of the day. Opposition leader we certain political party akatouya vanotoenda kunomusapota even vakapfeka marigalia emapati avo, vanongozviita izvozvo. You get the point? Saka nangu ndakatoshamisikawo ini, ndakatovhundukawo ndakunzwa vanhu vakutanga kutukirira Chamisa kuti iwo ndorita kuti zvinhu zvitiomere. Kana ndiwo iwo mboonawo ndakamboudza vamwe vanhu panapa ndakati unoona energy yatiri kupedza tichingoda kuti teke mapoliticians basa ravo chachero nderei. Politician ari kutouyawo kunotibatsira zvatiri kupopota isusu handiti obva ati ndikwanisa kuqualifya kunoenda pathat position yamuda ndiinde mira ndikutungamirire zvinhu muri kupopota, kwete kuti imimi makuti opposition ndiye munhu kana kuti politician ndiye munhu ane yese. No, mapoliticians havana yese. In fact, avatorina yavo, havana kana chavainacho vanhu ivavo. Chavanototemba nacho ndimimi vanhu. But simba renyu mukada kutitora morisa kwavari, munoramba muchiitiswa zvinhu zvokupenga. Imimi vanhu ndimune simba. Ndakagara chikutaurirai, voti yako isimba rako, ipfuma yako. Unonzwa kuti aiwa mavhoti ashanda, chitoda kushanda mutoda Zimbabwe munotoda hondo. Usataure zvehondo uri kure. Unosvika padhuze. Utaura kuti uda kutanga nani pahondo yauri kutaura yacho wombozvizamo kana zvichishanda pamwe zvinogona kushanda. But inini what I believe in what I believe, because ndakanzwa kuti anzi zoda kuti muzoenda munotaura nedzimwe nyika for your own information zvamusingatozive. Mimi Zimbabwe yacho yakabhekwa neChina, Zimbabwe yacho yakabhekwa futi neRussia. Saka imimi chero makati masuperpowers dzimwe nyika ngadzipindire vanongouzwa kuti budai munyika imomo izvezvi. Ndo zvakanakira kuti nyika inenge yakabhekwa, ende pakubhekwa kwacho ipapo dzimwe nyika hombe dzemune mafungo dzichapindira dzakutorovanawo nedzimwewo because of that. Ndosaka ukaona mazuva ano hakuna kana nyika ichaenda kunoatakwa neimwe nyika inonzi iwo because kana kuti neAmerica neChina lesi mukurowana pachenyu ya handiti mukuzviona. Saka zvokuswera muchiti Chamisa ngaende anotsvaga hondo auye nayo munyika zvitori zvihombe haatozvikwanisewo. Haana hondo yaanokwanisa kunodedza kuti iwe munyika. Simba iroro haana, haazvikwanise because vanenge vachinosaindirana dhiri rekuti chii pakuti kudii. Iye chache makataura kuti muda kuita kana demonstration unonzwa kutoti uku kwamakutambira uku no. Even achitotanga kupinda paMDC pepe, I know kuti vanhu vazhinji hamuone politics makabvira kudhara muchingoignore. Pakatodemonstrata vanhu vachidemonstrata pa2018 pepe, vatoti maresults ngaabude vachidhimanda maresults vachimhanya kuenda kuzeki kwaizopfurwa vanhu kwekwe. First speech yake akataura kuti it was stupid for people kudemonstrata kwavakaita vanhu ivo vari stupid. You get the point? Saka mozoexpecta kuti munhu akadaro muti achamuka umwe musi akuti toda kuita kana hondo yamuri kuda zvinonetsa. Saka iye one thing chandazofarira ari ngoti amana
Mnangagwa ndemunangagwa, ini musandinetsere nyaya dzamunangagwa kaini, musati tukai munangagwa namuda kutuka, muda kutuka kwete kutuka Chamisa panyaya dzamunangagwa na kutuka munangagwa panyaya dzaChamisa. Wamananga ndiyeye, kana muda kutuka uyu tukai uyu, kana muda kutuka uyu mutuka uyu, kwete kuti muda kutora nyaya dza uyu mutukira ende futi for your own information ukamutuka munangagwa ndo munomuziva mushe kuchirwa kuti mutuka uri kwauri ikoko wasungwa. Ndozvo zvazvinotori kana vandu kuzoti watuka president hazviitwe hazvidiwe vakutokutora politics dzotembesa musoro edzi, I'm telling you. But chimwe chinhu chada kuti maZimbabweans muzive, 2028 igore rema-elections. Saka mukanyopedzerawo nguva vanhu vaya vachiita noise 2030 ndeye masoni vachididididi, ivo vatore necongress yavo muna 2027 kuri kuitwa congress kuZANU-PF. Imi muri busy kuswera muchiudza tarisai pane nguva 2025 atoperawo takutopinda 2026. Ava vari kuti hey, let's amend the constitution, time haisi kusaidi kwavo, pachanetsa nguva yacho iyoyo pachototanga mhenamheno but pachanetsa. Tunoamenda constitution imi makavaraidzwa vanozongoti hapana plan ngatiende kunikira, because they know kuti next candidate wavari kufanira kuisa anofanira kunge akasimba. Next candidate wavatofanira kumusimbisa. And let me tell you something, pane imwe nyaya ndatokangana kukuudzai, nyaya yaChiwenga naMnangagwa. Mnangagwa is a politician, Chiwenga is a soldier. Mnangagwa pakubetrayana kwaona Chiwenga pepe ponzi, why did he betray Chiwenga, zvakazofamba sei, and how did he do that? Yes, chakaitika ndechekuti system yeZANU-PF macreatiro yakaitwa haibvumidze kuti pange pane two vanhu vari powerful in the same party. No, because munenge makufila unge ivo vanenge kutofila unge watoraivho. It's system yakatogadzirwa, saka ukatopinda vanotanga kuwikena umwe anenge achida kuti anenge ane power. Yes, VP Chiwenga akagaina nickname yake pa2017 coup pepe, and akafunga kuti vari kuita as a family, like as one people. Masoja akangoona naye like imunoziva kuti soja chero riri kuchinhoiko rakasangana nesoja riri kubva kuHwange, kana kuti soja rinenge riri buda nepa KG6 paJoshua Matongo-Gara barracks. Chinhwani. But mapoliticians havana chinonzi chinhwani kwavari, vanenge vachitoona zvinhu maonero akasiyana. Saka ndo pakanoita zvimwe zvinhu ipapo, pakanodhakwira zvinhu zvese. Uyu akaramba achiwikenwa asingazvioni. Izve so look where he is. Magenerals vakabvisa vakaita nawo coup vangaurangani, akasara aega. Vamwe vacho vanga vasara vari mudhuze, the likes of ana Sanyatwe vakabviswa. But Sanyatwe munhu wekuti tata kutotarisa kuti apadhuze kuti azoita mukuru wemauto izvezvi, akabvutirwa chikafu pamuromo. Saka tichiti tiri kuenda kupi papo? The next thing chakunetsa mai vakukuudzai kuti vapedza kuwikinana pachawo 2028 hakuna election, ivo vari kuzotwa necongress. Tagwire is the preferred successor. Zvepolitics zvonetsa, toona kuswera tichingoudzada tikatodoka. But anyway, before I disappear muri Zimbabwe, ndagara ndangozivisa kana uchingori muSouth Africa unoregisterwa company ubvavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, pane company inonzi Education Research inotungamirirwa naMukoma Owen. There is no need yekutravela kuenda kwavanenge vari. Unotaura navo uri kwauri ikoko over the phone, vokubatsira, vokuregistera company, vokuvhurira FNB business account.